Kwaiwai mabuja tauya dzanyasi nhau zuva rechigumi noshanu mwedzi uno waChikumi. Nyasi tiri kutanda nayo yadoka iri kutsviridza padandemutande nyika yese yenge iri kunyepiwa kuti jobhosikara pabodzi pona Godfrey Sitole wasungiwa nemapurisa. Zvatakakunyepa inozuro kuti wakasungiwa ndozvaitika idi. Ipapa kwai jobhosikara ari kupomewa mhosva yekuita zvokuparadza zvinhu zvavanhu pabodzi pona iye Godfrey Sitole. Tichagoringa kuti zvinenge zvichipererepi. Mapurisa agotoburitsawo iyo gwaro ravanga vari kureketa iro kuti pachibvanguza pakaita kuparadziwa chaipo, vanhu vachitema mawindo, kutema nozvese, kupwanya zvitoro zvavanhu ipapo. Paribagoziva chokwadi nomanyepo. Asi muziro yedu vanhu voCCC vanhu vanoita hatusvinurwi kuramba vachindoita zvokusikinya tukono. Vamwe voCCC vagoreketa ivo kuti vanhu vanga vakapfekedziwa skipa woCCC wanga wasiri vanhu vavo, wanga vari vanhu wozanu vanova ndivo vakaita zvokutema zvinhu zvavanhu. Tichagoringa kuti zvichaburika zvichiperera papi. Mapurisa agotoreketa kuti pano dzimotika dzevanhu dzinosvika 4 dzavanhu vavari kuda kuti waite kureketa newaridzi wadzo nokuti dzakabatiwa dziri ikoko pachivhitivhiti. Tichagokunyepai kana vachinge vazoburitsa zvimwe. Wamwe wawaridzi wanyasi jobhosikara achinzi kwai arambidziwa kuti aonekwe nemagweta kusvikira ratopisa zuva. Ipapa apo kare kwaiwanyimiwa chokudya zvokutoti zvashamisa vazhinji. Mudzimai wajobhosikara paanga aenda ikweyo komaira kwai arambidziwa kumuona akanzi abenhuke hache nochokudya chaanga amuendesera. Heno kuti zvinombotekaira sei. Tichakunyepai kana zvinge zvaburika. Wabva watomutorera nomotika yaaenda nayo yacho wachiti kwai tiri kuida. Pakaita kunyangariwa chaipo. Mapurisa pokare kwai asunga Obed Masaraure ariwe Artus. Ipapa pakaita kunyangariwa kozi ari kupomewa mhosva yokuponda munhu. Kwai ane nyabiya yache akagwa kubva imba yakaturikidzana kachinomwe pachirungu vanoti 7th floor. Akagwa akabva aenda koopfa pokare vari muhotera. Pakaita kunyangariwa. Izvi zvakaitika kwai mugore ra2016. Tichagoringa kuti inoperera kupi nhau iyi. Afrobarometer wanoita zvokuferefeta nokutsvaka kuti zvinhu zvinombotekera sei pese pese hwagoburitsa iwo gwaro ravari kureketa kuti kwai izvezvi pavanhu vakabvunza vanhu wakati vanovhotera waMnangagwa vanosvika zvikamu 30 kubva muzana. Vamwe wakati vanovhotera Chamisa wachiita zvikamu 33 kubva muzana. Asi vamwe wakaramba kuti vanogovhotera papi ipapa. Idi pakaita kunyangariwa. Mapato anopikisa kutoringa kuti peno achagokwanisa kuringa kuti vanhu vakarambawa wanyatsori papi uye vanokona seiko kuti wavhotere. Tichagokunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaburika. Dare reparamende ragoiburitsa mazita avanhu vanosvika 32 waripo kuti warikuda kupinziwa pakuita makomishina ozeki. Kwai vanhu 30 nowairiwa vanosanganisira Abigail Muhadi, pabodzi pona Julius Munoda wafa, pabodzi pona Jacqueline Sande. Asi zvanyanya kuhwadza kutoreketa ipapa kuti Jacqueline Sande ambopinda sei zita rache ipapo. Iye ari munhu anotoratidza kuti pachena ainyora padandemutande kuti anofarira waMnangagwa. Idi zeki inoda kuti ipinde vanhu waribe kudivi ravakarerekera. Tichagokunyepai kuti zvinenge zvirimbotekaira sei ipapa. Vakuru vehurumende waMnangagwa vagoburitsa nyasi masoko okutsinhira zvatakareketa zviya mazuva 2 apfuura kuti waChiwenga waano mumwe mudzimai ari musoja Kenere Mini Valoi. Haidi pakaita kunyangariwa nyasi. Vanhu vadoka vari kubvunzana kuti ashinga chere kana kuti aribe kushinga kana kuti aribe kunyatsosimbisisa. Asi aiwa regai tigoringa kunoira tsvimbo nodohwe idi. Kwaita vanhu vanoita 20 nyasi wakuwadziwa apo zupuko ravanga vari mariri ragwa pamakomo omavhuradonha. Pakaita kunyangariwa chaipo kwai vanosvika 10 wavo watopinziwa muchipatara zvokuraramo. Asi vamwe vandorapiwa wakabva waburitsiwa kuenda.
palibe agoziva kuti zvanga zviri kumbotekaira sei, palibe agotinyepa. Tichagokuzivisai kana paine zvimwe zvinenge zvareketeka. Wana mukoti munyika wagoburitsaiwo kuti wachazvikona zvokuenda kumabasa nokuti maridzo dzapera. Ipapa wakutodawo kuti watambirisiwe mari yokunze kwenyika iyi inova ndo yakundopuwa zvinhu zvese kuti zviitike ichibhadharwa iyoyi. Aidi paita kunyangariwa. Rekai tigolinga kuti wachazvikona chero wakuru hurumende kana kuti zvino pamwe pazvichaperera. Tinenge tichindokunyepai zvinenge zvichiitikazvo. Wamunangagwa wari kuita kupazika nzero nokuti woita sei noupfumi hwenyika huri kuramba huchindogwa. Ipapa wagotoburitsa masoko okuti waakuda kunhadzirira manji kuti wavhiringane mabhizimusi wari kuti ndo wari kukonzeresa kuti zvinhu zvirambe zvichienda kwakaita kunyangariwa kumawere kumu. Aidi takambovari nyepa kuti nhanzva yakagarirwa nomari yonyika iribe kana vazhinji vanogona kuimisa kana kuti ireke kugoita zvairi kuita zvinhu. Ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvichienda nekupi. Mari yomunyika yazogwapo kare yakutenga dhora ribodzi rekuAmerica kana yaita madhora 337. Ipapa kwaiwapa mari kumakambani inoita mamiliyoni 24 chaiwo. Aidi rekai tigoringa kuti zvinenge zvidini, asi pamusika wopanze mari yokunze kwenyika iyi iri kundotengiwa kana dhora rapfuura kana madhora omunyikayo apfuura 500 chaiwo. Pakaita kunyangariwa heno hwendo huno kuti zvinosvika papi ipapa tandomirira kuti tiringe kuti zvinenge zviri kupererepi. Chikwata choHighlanders kwaichanzi icho chabatiwa nomhosva pamutambo wachakavareka kuzopedzesa noFC Platinum. FC Platinum ikazobva yapuwa magobhora 3 pamutambo mubodziyo. Aidi pakaita kunyangariwa. Rekai tigoona kuti ndokupera kwazvo chere kana kuti pane zvimwe zvichazoitika pamberi pa. Tinenge tichindokunyepai. Tiringedzo pasirese. KuNamibia kwai kwagonziko kuno zvipembere zvawanika zvakapfa zvinosvika 10 Aidi pakaita kunyangariwa wautoreketayo kuti wakutsvaka vanhu vari kufungidzira kuti wakaita izvi nokuti zviri kuratidza kuti zvano mazuva 2-3 zvabva kuitika. Zvese zvipembere zvi paribe kana chibodzi chinonyanga uye kuti zvakaurayiwa sei waribe kana chauri kuziva. Tinenge tichikunyepai kana wagoburitsa zvimwe. Kwai hurumende yeSouth Africa yakwereta mari yakawanditsa yomaeuro anoita mamiliyoni 454. Idi wapowa mari kwai nobhangiro pasirese roWorld Bank. Kwai mari njokuita zvinhu zvo chirwere chodziwa mupengo zvakadai sokutengana nomishonga pabodzipo nokuita zvinhu zvese zvinoda kuti zviitike zvirambe zvindoripo. Aidi pakaita kunyangariwa. Wanenge wari kuda kusiya hurumende iyi yaita kuita kugwa chaiko zvokuti inotadza kugoburika imo mairi kupinda muzvikwereti mumu. Tinenge tichiringa kuti wanenge wachizvikona sei. Dai watibvunza taiwanyepa kuti ESAP yakaita kunyangariwa chaiyo kana yakuuya wakomana. Nigeria kwai yajiwa nonyaya yanga yaendesa kambani yoJP Morgan kumhatare yedzimhosva. Wanga wari kuda kuti JP Morgan igo wabhadhara bhiriyoni ribodzi no$900 omadhora omamiliyoni omari yokuAmerica. Aidi pakaita kunyangariwa chaipo. Wari kuita kuchema kureketa kuno nokujiwa kwawaita ipapa nokuti vamwe wavo wanga watoita kupuruzira manja chaiko kuti wagopinda wanota. Ndege yatakakunyepai nozuro iya yaive nevanhu wasere wanga wasara wachinzi ndio wari kuenda kunyika yeRwanda kwai yakarambidziwa kutekaira nozuro. Wamwe wavo vanhu wakaenda kumatare edzimhosva okuEurope chaiwo wakabva waenda kuoringa ikweyo wachichema nyaya yavo wakambwika wakanzi ndege iyi imirepo kare. Asi hurumende yekuBritain inonharo iri kuramba yakandoita kutsika chaiko. Ipapa watoreketa kuti wakutonhadzirirapo kare kuti ndege yechipiri isimuke kuenda ikweyo. Pakaita kunyangariwa. Rekai tigoona kuti zvachazvikona chere kana kuti zvichaita pabodzipo zvibodzi zvo. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau, panyasi tapeta zvirauro tiboya nemangwana.